Muri Zimbabwe nansuno kuchange kusingadanwe anonzwa pa HICC apo pachange pane mutungamiri wenyika vaEmerson Mnangagwa apo varikupa machifi nansuno dzimotikari dzekufambisa. Muri Zimbabwe tinoti isusu mamuka sei vatariri kwakadii kumativi mana kwese kwamuri kusangana kwatinoita pano pa Urimbo TV patinge tichikupakurira isusu nawo vatariri dzinenge dzichiitika munyika yedu yeZimbabwe. Kupa masocial pages akasiyana siyana atinoshandidzana nawo ari munyika yedu yeZimbabwe. Naizvozvo mungokurudzira kuti kana pane vatu vachangotangawo kuti visitirawo, please don't forget kungobaya button kakani subscribe ndokuitira kuti mungosangana nedzimwe nhau dzinenge dzichitenderera dzichipisa pisa masocial media dzakaita sedzatauya nadzo nasuno. Nasuno pa HICC pa pasikudanwa anonzwa machief ese enyika ino yeZimbabwe. Aungana ipapo vachipiwa dzimotikari dzavo dzekufambisa muri Zimbabwe. Sekuziva kwamunoita kuti gore rakapera 2023 machief pane tingangoti 291 chiefs vakareceiva dzimotikari dzavo dzekufambisa nadzo idzo dzavakapiwa navamunangagwa mushure mekunge vaitendwa nemafambisirwo vachitendwa nemafambisiro avanoita nemabatiro avanoita nyaya munyika yeZimbabwe. So naizvozvo nhasi uno futi vaunganidzwa kuHICC vari kupiwa dzimotikari. Vamweni vari kutaura kuti 90 ndo vari kupiwa nhasi uno motikari dzekufambisa. Vamwewo vachitopa nongona kupiwa kana kuti 250 machief motikari dzekufambisa. So nhasi ndo zviri kuitika nhasi, ndosaka muri kuona pane post iyo yatakuisirai pascreen iyo yabvamu page the battle reserve PF ichitaura hero ichiti machief vari ku receive motikari nhasi pa HICC kutaura kunoku 8 idzi dzatochaya idzi, which means wese chief wese arutonzi anofanira kunge atopa nzvimbo. Zvakare izvozvo tichitarisa tirikuona isusu kuti vamunangagwa svondo rapfuura vane musangano wavakamboita vari kumasvingo uyo vakaitwa musi wa14 ukazopera musi wa21 yapo pavaitaura ivo vachiti ivo machifi munofanira imimi kuita chivanhu chenyu kuti mvura inaye. Mukasaita chivanhu chenyu kuti mvura inaye muri kutarisana nedemo. Izvo vakazvitaura izvozvo vamunangagwa vari kumasvingo. So apa hatisi kuziva isusu kuti machifi ekumasvingo aunzwawo here kunge achipiwawo dzimotikari dziri kupiwa vamwe. Muri yeZimbabwe ndoka zviri kuitika nasi munyika yedu yeZimbabwe. Hanzi zviri kuitirwa paHICC kutotaura kunoku zvokutoragidza kuti zvatotanga masiti vese vatogara machiefs vari kupiwa dzimotikari dzekufambisa muri Zimbabwe. Amene kuti munopaona sei gore negore vanenge vachipiwa machief motikari dzekufambisa. Zvisine izvozvo ukuwo macitizen ari kuchema chema achitiwo muzvipatara hamuno kana mushonga kana chii, asi mimi muri kudutirana kupanana dzimotikari. Zvisine isusu tenge chingopai chete nhau dzatinenge tichiwana isusu kubva masocial pages atinoshandidzana nawo munyika yedu yeZimbabwe. Pano panonzi pa Urimbo TV tinokupai futi dzimwe nawo maawa notevera. Rambai makabatana nesu.